Ngatinyarare. Kamera pamberi pedaramo mutasa. Kamera pamberi pedaramo mutasa. Zvese zvinotaura zvechokwadi. Zvese zvachataura chokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari vamubatsiri wangu. Mwari vamubatsiri wangu. Pamusoro changamire. Pamusoro pamukota. Pamusoro changamire. Pamusoro makurukota. Pamusoro dai. Zita ndiletwa Hamandishe Chikumbu. Ndiri sabhuku Chikumbu zvakare. Ndauyawo nemhuri yekwaChikumbu. Tine muzukuru anonzi Oscar Nyakutombo. Akauya nen'anga mumusha isu tisingazive. Vakaita zvavakaita, vakanopinda muZombwe, imba yatinoitira matarembo. Vachinomberera vachiita zvavaiita, isu tisingazive. Vakabvapo vakaenda pachigaro, patinoti pamutoro, patinoitira zvemvura izvozvo zvakare. Vachinomberera vachiisa zvavaiisa izvi, zvakaita sefodya inenge mbanda. So, kubva ipapo zvakazinge zvakuzoitika kuseri, pakazova nekudeuka kweropa zvichireva amai vacho vakazoshaya kuseri kwebasa iri rakanga raitwa nemuzukuru anonzi Oscar Nyakutombo. Oscar anogara muChameni. Kwete. Saka simba rekuya ichiita zvada muChameni airono. Handizivi. Anga asina wemhuri. Kwete. Anga rega. Anga ine n'anga yaakainayo. Oscar. Makadini wako Oscar? Akadini mambo? Takasimba. Ndimi wekupinda muChameni asiri kunanga. Ishuwa? Haisiri shuwa pamambo. Chichareta. Mambo pamusoro iyi. Inini ndiri muzukuru waChikumbu. Mai wangu ihanzvadzi yana baba vavo. Saka zvakaitika ndezvekuti mai vangu paakaroorwa mumusha medu ndibaba vangu, mai vangu akatanga kusvikirwa nesvikiro rainzi Sapureba, raiti nderemvura rinoronga matare naChikumbu. Baba vangu ndokubva adaidza vanaChikumbu, wana baba wavo ava, kuti ndo zvaakuita mudzimai wangu. VanaChikumbu vakauya vataura kuti mudzimu uri kubuda pane mukadzi wako, chokwadi tinouziva. Vaibuda pana baba vedu, asi baba vedu vakashaya. Saka ndosaka vakubuda pane mudzimai wako. Asi iwewe unotenda here kuti tigadzire hedu mudzimu uyu ubude panani? Pane mudzimai wako, uchigara naye muno, asi rinenge risiri svikiro remunzvimbo ino, nekuti muno mune svikiro remu. Unenge uchitonga matare ekwaChikumbu. Baba vakataura kuti kana usiri urongwa, kana usiri mudzimu unonetsa, vanatezvara muri muda kugadzira mudzimu wenyu mumusha mangu, inini ndinotenda. Chokwadi vanaChikumbu wakauya mukabikwa doro mumusha medu, wakatenga machira avo, wakauya wakafukidza mai vangu, wakagadzira mudzimu wavo. Mudzimu wavo wakashanda kuimba medu kwemakore nemakore, uchienda kunoita mabasa akasiyana siyana kumusha kwana sekuru ava, kusanganisira neni ndaitofambawo nemudzimu wachiunhu wanditi ini ndinofanira kunge ndichiuridzira ndii zviita musha mavo vanasekuru ava zvavanoziva. Nekufamba kwenguva mai vakakura, kufamba kuchisoenda kuchinetsa, kufamba kuchisoenda kuchinetsa, kufamba kuchisoenda kuchinetsa, vachichembera, wakasvika pakurwara. Wasvika pakurwara kwakunga kuita takabvunza mai kuti mai, zvamuri kurwara mune mudzimu wenyu wamunawo uyu, mune machira aya akasiya aiswa nevanhu vekwaChikumbu aya munoshandisa muri muno. Saka isisu tiri kuona kunga vanhu vekwaChikumbu havasiri kunyanya kuoneka seuwandu hwavo kuuya muno. Mai vakatitaurira kuti sekuru vachazokudza. Nerimweni rezuva pakaitawo rimwe dare, sekuru wabva wabuda, sekuru Sapureba wacho mudzimu wamai vedu. Tikati zvanaka,
tikati sekuru kubuda kwenyu kwamaita uku, isisu kufambidzana kwataita nana sekuru wakuru pamatare enyu, zvinezvi tiri kuona senge kungazvadzika kwasara vana. Imimi homwe nyika zomuka isiripo, hazvizotipi dambudziko here? Sekuru Sakureba vakataura kuti ndichakutsvagirai munhu wamuchazoshanda naye anenge akatungamira matare angu, nekuti mumusha mangu dzimba dzangu dzaita mipasa, isisu hatina kuita simba nazvo. Hondo yedu yanga iri pakuti kana mai vaizenge vasipo. Saka nenguva nekupedzisira pakaitawo mwana wavo muyera nyati paunyati hwavo hwekwamakoni, kwaanotaura kuti inini ndinoyera nyati mungo wakazara wemamakoni, mai vedu isisu Sakureba. Akauya achifambidzana namai achibatsirwawo, achiuya achifambidzana namai achibatsirwawo. Makoni wakazouya, paakauya pabva pazoitika nyaya idzi. Aibva asvika tikati sekuru Makoni mauya, zvikanzi tikati asi mai ava kushandira kwavo zvinezvi kwakunetsa nekuti vati kurei. Saka sekuru hatisi kugara takataura navo pamataurire aitaiita kuti bvu. Zvikanzi naye ini ndine matambudziko angu andinawo, regai ndikumbire. Wakakumbira kuti sekuru muda kumbotaurawo nemi. Mai vachembera kudaro, sekuru wakauya zvechokwadi, wakataura matare avo namakoni. Makoni akati ini ndakasobatsirwa baba vangu mudzinza rino iri, asi kwandiri uko ndiri kunzi handina kutenda, saka ndida kutenga mombe yekuti nditende ani sekuru Sakureba. Akanzi go ahead. Isisu takasimuka, sekuru Makoni atitaurira, tikati Makoni nyaya yako iyi yakanaka. Mira. Anduda. Yes. Wakundipa background, background. Asi nyaya iri pekuti wakapinda muzvombe iwewe Ing'anga. Right. Ushama ana sekuru. Very good. Ana sekuru wasikasiyi. Ndipo ndozoti ichokwadi here kana kuti manyepo. Iyayo manyepo, munhu atakapinda, munhu akapinda muzombe haisiri n'anga. Zvakaitika takamire, regai ndichitsanangura. Hauna kana pasina chiripo hauna chekutsanangura. Asi kana chiripo unofanira kutsanangura. Saka iwe ukati nditsanangurika, ndimizi pane chiripo chaunoziva. Saka kana pasina hauna chekudi chekutsanangura. Saka isi tiri kuti nyaya is not about apinda mundiani, but nyaya iri pekuti apinda with whose authority. Ndiani aauthorize kuti munhu iye apinda imomo apinde maapinda. Ndo pane nyaya iko papo. Very good. Regai nditsanangure mama. Munhu akaauthorize munhu iye kuti apinde imomo handisirini pamama. Asi kuti munhu akaauthorize munhu iye kuti adzike kunopinda muzombe, achibva pazombwe achibva aenda kumutoro, ndisekuru Sakureba. Sekuru Sakureba Sekuru Sakureba uripi? Sekuru Sakureba. Sekuru Sakureba homwe yavo ndiwo mai wangu wakashaya. Aiwa, ndosaka ndikubvunza. Izwa zvo. Sekuru Sakureba Akabuda. Izwa. Abuda. Abva ataura. Asi ari kunopinda mumusha chikumbu. Anzwa. Tikuti abuda ari kunopinda mumusha chikumbu. Akapinda nani mumusha chikumbu? Zvapindira mumusha chikumbu zvinofanira kuzoitwa nana chikumbu. Ende zvinofanira kuzikana nana chikumbu. Zvandiri kuedza kutaura mambo, ndiri kuedza kutaura kuti mudzimu wavo unonzi sekuru Sakureba ndiwo wakatuma Makoni kuenda kupinda muzombe. Makoni achipinda muzombe rekwachikumbu akatumamirwa nani? Newe. Inini handina kumutungamira, enshangu kuri kungofambawo chete. Handina kumuganda yako nekuti Makoni akanga agara achipinda mukati. Ira bambo. Usaite vanhu vapenzi baba. Misha ine varidzi. Hauzikusha kwako iwewe. Dai vana sekuru chikumbu wakabva kumba kwavo neshavi ravo, wobva wasvika wapinda mukicheni mako iwe wose, wobva waita zvauta mukicheni kwavo, wokwira muchikuwa chako, wapedza wobva waenda kudare kwasekuru wako, wobva wasvika waita zvaito, wobva waenda, wobva wabuda, wobva wadzoka kwachikumbu. Waiita sei? Aiwa, kwandiri kuramba mambo. Hausipindwa. Hautange nekuramba kuti. Ndati dai vari vana sekuru chikumbu, wauya nesvikiro ravo kumba kwani kwenyu,
wobva wasvika wapinda mukicheni mani mei, wobva waenda kuchikuwa, wobva waomberera kuchikuwa, wobva wabuda mukicheni, wobva waenda kunoitwa dare rasekuru wenyu, wobva wasvika waita izvoitoiwo, wobva wabva ipapo wobva wadzoka kwachikumu. Iwewe waiita sei? Aiwa, ipapo ndinoti hazviiti. Chimira. Saka sei unoda kuti iwewe zviite kwachikumbu zvausingadi kumba kwako? Inini handinoda kuti zviite kwachikumbu, but Saka mudzimu ndiwo wakatungamira izwa shamwari, kana mudzimu uri wawo ndiwo wakapa ma-instruction. Waisafana kupa iwewe instruction. Inini handinokupa ma-instruction. Mira waifana kupa wana chikumbu instruction. Because mudzimu wawo hausi mudzimu wako. Saka wai mudzimu wangu wanochipa iwewe instruction usiri wedzinza iwe. Uri chikumbu iri. Inini mambo handisiri chikumbu. Saka izwa pauda kuramba ndakapiwa ma-instruction. whether mudzimu wabuda kana kuti hauna kubuda, the fact iripo ndekuti iwewe ndiwo wakaperekedza munhu akabudirwa kunopinda Mushabe wanu. mushabe wa ndozvataura kuti iwewe Sekuru, onini mambo. Munhu akaenda uko anga asina kubudirwa. Munhu akaenda kupinda muzombwe anga asina kubudirwa. ndiani mira ndiani Ndimakoni. makoni akauya sei makoni asina kubudirwa Makoni akabva kumba kwedu kuna mai vangu inini. Mai vangu ndiwo wakasvikirwa nemudzimu wachibva wachi-instructor Makoni kudzika kubvuma. Makoni asina kubudirwa. Aibva taurwa kuti Makoni, wona nyaya iri panapa ndeyekuti inini homwe yangu yarwara. Saka nhau iri panapa ndeyekuti ndoda kukutuma kuti uende kuZimbabwe. Ukabva kuZimbabwe ubvaenda kumutoro. Ukabva kumutoro ubva wadzokera kumba kuno. Ndo mafambire akaita mumusha mavo hamuna kupinda munhu wakasvikirwa. izwa muzukuru pane nyaya. Makoni ndiani kwachikumbu? Makoni wanoita na baba nemwana. Vatabva nemwana. Wanoita na baba nemwana. Asi ndiani? Uyu ndimakoni ka? Ndimakoni. Uyu ndiani? Ndichikumbu. Saka simba ramakoni rekupinda mumusha machikumbu Asina wataurira machikumbu. Ndinotaura kuti simba yes kune munhu akabudirwa ukarutaura. Asi aifanira kunge akataurira wana chikumbu. Wana chikumbu shawire yenyu riri kumba uku riri kutaura kuti zvakati. Andisika wana chikumbu wotodzika ikoko wotaurirwa because wana chikumbu aifanira kutobva namakoni uku. Wachiziva kuti makoni misheni yake ndei. Ipapo manje mambo ipapo ndinotaura kuti inini ndakawaitwa mudiki nekuti ndakati semunhu ari kutaura nemudzimu wake zvinhu izvi handigoni kuti nyayedu haisimbori kuiswa namakoni. Nyaya yedu iri pekuti muzukuru pakafamba iye makoni iye wanga uripo here. pakafamba nemakoni Iye makoni. Ndakandiripo. Ndosaka uri mugodari muno. Ndakandiripo. Handina chandakabata. Zvekuti hauna zvakabata zvabasa. Nyaya iko ndekuti wakapinda muzhomwe. Ndopane nyaya iko. Wakapinda muzhomwe without the authority yewanezvomwe. Ndopane nyaya iko. Ezvokuti uri kufamba nemunhu akabudirwa nechii hazvina nebasa. Unaziona matare zvavanoita. Chivanhu kachi. Vanotoziva kuti munhu umwe naumwe hautangi nekupinda. Unotanga nekutosuma usati kuita zvamuda kudini. Kana svikiro riri svikiro remusha wakachikumbu raifanira kuti makoni enda wodaidzirwa nachikumbu wauye worongerwa nachikumbu ndinoti muende pazhombo munoite zvakati mobva ipapo munoita zvakati. Saka iwe uri kuona zvandikudzadzira zvandikuramba ndezvokuti svikiro remusha wakachikumbu harinopi instruction kuna makoni. Iro riri svikiro rikwani andimira haripi instruction kuna makoni. Iro riri svikiro rekwachikumbu yezvinhu zvinoda kufa musha mani machikumbu because munhu wakutora ada kufa uyu andika munhu ane svikiro uyu ada kufa haasi mwana wekamakoni ba mwana wekwachikumbu ada kuripleswa nemwana kwani wekwachikumbu haasi kuripleswa nemwana wekamakoni. Saka mambo munoziva kuti tabva ipapo regai nditaure. Ndikupakana kuenda zvina basa. Tati mwana ane shawi handiti ndimai wako mukunda chikumbu.
Shawiri riri pari, svikiro riri pari, ndere kwachikungu. Harisire kucha kwababa wako. Harisire kucha kwamakoni. Andizvo. Saka shawu iroro raakubva kana ratarisana nenguva yekuti raakuenda. Vanhu vaifana kuudziwa ndovana chikungu kuti vana chikungu ichai redi. Inini panapa ndakuda kudii? Ndakuda kuenda. Kana ndakuenda, shawiri richadzoka kumba. Rinofana kuona pekunodii? Pekunogara. Mwana chikungu woprovider. That transition yekubva kuenda kupi? Because right now mapinda kaiona makoni. Matopira mudomo. Unopira kuchikuwa chisiri chenyu. Maipira muchiti chii? Zvakaitika apa mambo makoni paakaenda uku. Inini ndakasvika ndichiteerera kuti ndizwe kuti makoni ari kuti wakateerera kuti whose authority zvakafanana nekuti uyoyo woyapana pokumira pamberi panapa wotaura kuti waoneka uri mubhedhumu yemunhu, waoneka uri mubhedhumu yemunhu wero baba muridzi webhedhumu hama, asi iwewe nemuzukuru wemuridzi webhedhumu ndimaoneka muri mubhedhumu. Uchibvunzwa iwe kuti iwewe bedroom wanga waenda kodii muridzi webhedhumu musina, woti ndaenda kuzwa kuti muzukuru angati tinoda kupinda mubhedhumu angakutaura kuti chii. Kana wazwa utada kutaura kuti chii wozodii? Alright, izvo makapinda muzvombo wana chikungu hawapo, handika basa ako ranga riri kuzwa izvo wakazwa wakazodii? Ndakatsanangurira sekura. Ende mambo yayo haina munhu yeye haana kuperera ipapo. Mira mboza dzakawanda. Mira uyu munhu ari hwadu haasi yechikungubo. Kuruzwa uyu munhu ari hwadu haasi yechikungubo. Chikungu imhuri. Kana munhu womutaura svikiro remutaura harisi svikiro remhuri wani. Isvikiro remhuri yese remachikungu zvekuti rinofana kunokwanisa kunogara paanyone machikungu. Saka ukataura uyu kwawo zvakutanga izipi uyu ndokwariri kuuya kana ndokwarinokontrol chikirero. Kwete zvemambo nhawini rega ndekuti isusu tinosumawo sekuru ava ndo vakuru vanenge vari padhuze, wozotorawo zvemasoko woisa kumhuri yavo. Kusuma kwakaita sekuru ikoko ndokusuma kwaifanira kwakaita sekuru kuti sekuru tiri kuzi tipinde muzhombwe. Sekuru wotarira vachi asi sei wakaita the reverse. zvakazoitika Mira sada kutenga zvenhano kana uchitoziva kuti kunosumwa handisi wakambomupfuurirei uri kunopinda muzhombwe rake. Zvingaimeka senzero kuti usuma munhu ndabva kuzhombwe kako. hatinonga isusu manje uyu makonera haana Aripi makoni wacho? makoni haapo. Uripi? Amene kwanza ari kusendera. Aiwa tokuda makoni nekuti mungatobatsire mambo ndo vanhu vakatokwanisa iwewe namakoni muri tsunguruzivana. Orai chimunditaurira hako inini hangu ndinofamba nenzira handina kuzivawo. Akazipa makapinda mushonga handika kwakateerera makoni zvakapinda achikombera munhu ndiri muzombo mwewangu akangopinda achikumbira kuti sekuru sakureba ndikumbira kuti munditungamirire basa rako. Akadi kuzvitaura ari kumba kuna mwewo. Akanga azigadzikepo. Aya aitaura ari ega. Asi takambobvunzawo. Mira iwe shamwari ndati iwe wati ini ndakangoenda kozwa zvaiitwa ndiani? Makoni. Ndikanditaura kuti makoni waitinyi? Makoni waitinyi? Taura zvaitaura. Ndinotaura kuti aikumbira kuti sekuru sakureba taimati munditungamirire. Aiwa, izvo zvapera zvatoitwa kumashure. Ndizvo zvakadzimira yanga. Uyu munhu itsotsi. Mira. Iwewe wati munhu akatuma makoni. Makoni akanga atumwa nenyaya yekunzi munhu akatakura svikiro wakurwara
wakuda kutamika chienda unoite zvakati nezvakati handiti asabvawo kuti wewe makore aisvika mutombo wosvika kuti zviro zviipi manje iwewe makoni wauya koti watumwa kozi ndotaura kuti wakomana nguva yakukwana izvozvo zvakaita manje handiti takazobva ipapo achibva kumutoro. Kumutoro ndokwakanzi akapiwa fozha nawo mai vedu ava abva andoenda uchibva unoisa mashizha matatu ekuti chii ukangoisa mai kwake unondoisa mashizha matatu uchibva waombera zvamasimo haana zvakambodzi anotaura kuzhombwe titaurira wati kuzhombwe akati kuzhombwe ndipo akasvika aiombera chete haana kuisa fozha achikumbira kuti ndikumbira kuti munditungamiririwo basa rangu raari kushanda achiambopira kwachikungu kokumbira basa rako anobatsirwa kumboko aigara achibatsirwa kune mudzimisiri yake kumbirira masvikira kurapa anobatsira aitozviita mai vangu vanoziva mbwimbo nini tete wavo aita aishopera sekuru zvisingaitikie izwa zvakutaura zvaitika izwa shamwari aibatsirwa isusu wakumana kuti nyaya itekirira makoni uyaida makoni kwandauza kuti makoni vaipinda muzhokwe anga angutaura kuti chii chakatumwa kuti ataura because uyu arunzazatakusatoziva pamambo ngozi nyaya yacho pananga rusunza muwando pamusoro wechanamo ndinoitwa Alexi mataura zvekuti makoni auya mambo ndinotenderana nemi nekuti zvakaona mukoma kusvika kunyakutonga kusvika kufa kwamhai handiti makoni atati naye akati makoni aigara pana chikumbu avo aigarako tibva tambotongeswa dare sematongero etinoitwa namambo Mutasari makoni arimo awa kutonga isisu chii vazukuru wavo makoni aibva ati mirai wana chikumbu musanetsane nevazukuru avo mirai ndikutsanangurirei mapindiro endakaita mumusha menyu vana sekuru dai kutaura kuti iwe hatina muromo watikoda kudini kunzwa kwauri waibva waramba makoni aibva adini aibva anyarara makoni wakatopinda mumusha mana sekuru avo sezvirikutaura izvi aienda kopinda muvhuni makoni wakazotodzoka akauya akawaka zombwe iroro wakatumwa nemudzimu yaunze ndode kuzoti machira ako kana ndafa aende kuzombwe uko saka iwewe ndode kuti udzike uende kuona zombwe iro akadzika akauya akaona zombwe riya nasekuru avo akazotoenda akadzokera akauya akapfurira zombwe riya ishemedzani wanga waripo akati zvinhu zvandiri kuita dokusiya ndapedza zvinhu zvandakanzi nemudzimu wenyu ndiite ndapedza amwana pane pandabati avanhu zvingauda kutaurwa navo asiri papamai panapa avananya kutonga makoni hatidi umaona munomu akauya nongoya kukoti chete vanhu vari kuvakisa mazongo munoma vakapa vane ajenda yakapfuura zvatiri kuona padare panapa avo vanavo vane nyaya mombe kubhodha kweruka makoni omutaura ndeupi makoni anozvikamba ndewepi ndewe Mutasari kana ndekwamakoni ndekwamakoni saka makoni akuya kwako akazhombwe Mutasari muno akapiwa instructions ngemudzimu wavo murikuona hari mango nyaya nyaya murikuona kana kutongwa kwairi kuitwa nyaya ichinzi makoni ing'anga mambo murikuona hari kuti isisi takatombogariswa pasi vana sekuru avo vana sekuru waibva wangotitonga nyaya iyoyoyo guys tatombotonga nyaya murikuona nyaya yamurikuona samoni ri muno marisire kutanga ndine rimwe samoni rakatongoya rakamboenda kune umwe ishe isisi tadzokera rechimangwani kuuya kunonzi kuhamiro takatosvika tikanga tatonyorerwa bhiri rakanga tapiwa ndivana sekuru vana sekuru vati munofanira kuti bhadhara 560 nditaurire what is happening nawe kutaurwa iyi ndakatanga kuzoiziva mumashure mekunge teteguru awafa pavakauya vachizotaura kuti tarasikirwa nateteguru after mwedzi atoifa ndikatovapa mhosva akasvika ndiye chikumbu uyo vakagara pasino ndiye baba kune avo vana varafa ndiye aivepo namakoni vachiita zvese ivo baba saka pavazoya kumba vachiti takanzi isusu nemhepo chizopfirira imba iyi vakasvika vakasona shuta tikadzika navo
ndikanotora baba nezambe anowa munde mukuru kunawo wese asaramoira nyati ari kunoku pamutasakara. Saka takaenda tese panzvimbo ipapapa wakaita basa rawo kuturika hakusi kuwaka ragara ranga riripo. Saka raichitoturikwa nekupfirwa nekuti mhepo yanga yati machira angu ndoda azochengeteka uno kana makaturikwa nekuti denga ranga rapera papasina denga. Saka ndo basa randakaziva nawe pachikumbu panyaya iyi. Ko makoni kupinda pa makoni ivo vana chikumbawa inyati ndiwo imba dzavo idzi. Saka vanogara kuno chigariro vakatogara kuno munzvimbo yekwamutasa havana chavo chaunotoita chekuti chinobvawo chinopira kubva kuna makoni mambo vanotozviita zvemamutasa zvinhu zvavo zvese. Saka homwe yasekuru sakureba ndiani izvo because isisu makoni akangouya achitarika unobatsirwa homwe yatete iri papi hapasati pane homwe yagarwa natete izvozvo asati azvinzwa asi kwakugadzira chete kuti machira ake achengeteke muzombe imomo. Zombe ragara ranga ritoripo nekare. asi ko akapinda sei muchama rachikumba kana akapinda mushama rachikumbu asingazivi ndinopukana napo nekuti baba wakagara apa ndo chikumbu wacho iwo wakagara basa ndo wanogara pamusha ipapapa. Saka ndiwo wakauya wakasvika wakaudzwa namakoni kuti tauyawo tatumwa nemazuva akati toda kukumbira kupinda muzumbu. Ndo wakavhura zumbu wakapinda. saka havana kutaurira mhuri. Saka nemhuri yavo kusafana nawo masoko nemhuri yavo hanizozivi hama asi chikumbu akanga ari. Hapana kazi. mira komunomvurire sumuka chikumbu iwewe Pamusorema zviri kutaurwa nemuziki wangu yakutombo ndini Michael Spumbi ndini baba wasara kuwana wisora apa wisawa wanaona mukoma wangu. Saka inini musi wadzika kunya kutombo namakoni inini ndakandiri kunhamo kwanyamaziwa ndine uyu mwana uri apa wakatodzika inini ndisiripo zvekuti wakavhura zongwe inini ndandisiripo inini handitozizivi wakazotonditirawo kunhamoko wachitobva kuzombo ndiri kunge pari muzvuku watobva kuzombo ikoko asi marwa zvataurwa nashemedzana anga kupa mainstructions iyayo kuna makoni imhepo yacho. Saka ininiwo semuzvuku inini andakatadza kupikisawo awari ndeyekuti iwewe uri muzukuru pachikoro hausi chikuru une kumusha kwako handizvo. And on top of that svikire raunobva wada kuremekedza kuti rakarikutaura hariside kumusha kwako. Interest yako nesvikiro riside kumusha kwako nderei? Ndimbuya wako fine, but svikiro rikutaura riri pana mbuya wako hariside kumusha. Ndimai wako, but mai wako svikiro riri paari ndere kumusha kwake harinei newe. Your interest nesvikiro rekwachikumbu riri papi? inini mambo isisu tichigarawo nesvikiro iri taindonzi tiri kuchengetwawo naro uyezve svikiro iroro iri kufa kwakaita homwe yesvikiro iroro isisu tichitori nemutoro kuti titori nemachira acho anofanirwa kutoenda kwevanhu ava. Alright, makazi wakaizvombera kuti machira azogare mushonga ndizvo? Ndizvo ada kuendesa machira eombe right. Patakabvunza isisu pakauya sekuru ava kuti machira acho pachikumbu zvamuri kuti dzimba dzenyu dzine basa achapiwa machira acho ndiani? Sekuru iwawo. Sekuru, if I am not mistaken, makataurwa kuti machira anotorwa neni muchibva maenda koaisa pane amwe acho ndo zvakakutaurirai sekuru pamudzimu wenyu.
But my worry, my worry is not about achaenda kudai. Because it's obvious kuti baba kana paine zvinhu zviripo zviri pamutemo ndozvoenda. Asi dambudziko rangu ndekuti imi matombopinda mudhorobha macho. Handisi wana chikungo chavo. Achadouya kotora machira iwowo kumba kwenyu. Handisi achimaomberera. Wozomatakura. Kuya koaisa muzhongwe ramawaka imini wamusiri wana chikungo. Ndiya. Because iwe uri kuona zviri easy. Uri kuona tsvimbo yangu iri. Uyiona tsvimbo iyi. Haindobatwi nemunhu wese bai. Ine wanotoibata tsvimbo iyi. Newamwe usatobvumiri uibata tsvimbo iyi. Akaona zviri. Saka iwe machira yamuinawo akafanana nechii? Netsvimbo. Pane vanobvumidzwa kumabata nevasikabvumidzwi kumabata sei? Kumabata. Pane vanobvumidzwa kuita chiwanhu chacho nevasikabvumidzwi. Ndosaka ndikuti kana imimi maakuzvipa simba rekuti maakutonogadzira parugara tsvimbo idzi, waridzi wacho wetsvimbo dzacho havasi kuzviziva. Maakutovaka zvombwe, waridzi wacho wezvombwe havasi kuzviziva. Zomuna wakatete achimupenyu kotanga shaika. Tete wangu washaika asi aifana kunga rakatoakwa achimupenyu. Ndo waida kuzogara. Aiwa waitira hembe dzavo dzakanga dziri kwedu idzodzo. Vatikatupa ndikweseka kuti iwewe unonzi unowake zvombwe kumba kwamai. Wana mai wacho makoni uri kuwakagawo. Ndizvozvo. Saka makoni ndichikungo here. Uyu chikungo chinorapo. Uyu mudhara uyu ipapo. Muda kumushandisa. Asi inini ndakaauthorize kuti iwewe wako. Uyu mudhara uyu muda kumushandisa. Ende mudhara usakachenjera unobatiswa moto. Urizwa mudhara? Usakachenjera iwewe mudhara. Uyu munhu unamusikazwi. Unobatiswa moto. Urizwa mudhara? Usanobatiswa zvese zvese. Unoenda kubatiswa machira iwe kugadzira machira. Unowaziva nezvavo machira. Paanogara unobaziva? Machira atete. Unowaziva here paanogara? Unowaziva? Ndinowaziva here. Unowaziva asi unoziva here paanogara? Ndinozangogara mukuitire make umu. Saka kuzombuka kotsvake. Kuzombwe ndo mumba yemaganzo acho ndimo muya aitwa maganzo. Andimo anofanira kuchiga. Machira azari panozonogara. Zombuka ndo zandiri kuitira matraditional kwandiri. Saka machira mukauza mumvura munobikirwa doro maganzo moitire. Woza kuchatomasa kana yato zhombwe harichatoiti machira netsvimbo. Tsvimbo dzinopinda mutsundo ngokuitwa doro. Doro richipera tsvimbo dzinodzoka kwadzogara. Saka machira yadonogara ku. Machira aya kana ainge auya togona kuachengeta kana kumba kwangu. Uri hani? Wewe waata kureba manje. Machira acho toadini. Machira acho toadini. Wataura nyaya yake. Babo imi mune interest nechiwechi. Taurirai mhuri kana mune interest nechiwechi. Chibatei nenzira yakanaka. Or else munokwanisa mhuri. Unozwa babo? Or else munokwanisa chii? Unganga kana muri kubuda. Utorei asi uchizikanwa nemhuri yese. Kuti ndimatora machira. Musaite zvokuti wakamutora machira nechitsotsi. Muri kuwada here machira? Machira aya. Machira. Machira mutema chanoza nozoka kumusha. Muri kuwada here. Tiri kuwada tikogona. Vanoti pakati ndogona kuandisa kana kumataka kungotaura. Homwe achaisari kubva zvinongobvira kwakuendeswa kumataka. Homwe inenge ine svikiro.
handiti painofa panobikwa doro handizvo modaidza vanoziva wokubatsirai homwe inobuda imomo kuenda panani kwete madhaka hamungotori machira kuenda koturika muzvou uite aiwa parozikachangami pamwe musarombera zvinhu garai pasi pamwe muko hazvisi izi babambo zvikungorakaii tambobatsira yamataura emachira zita ndiponya mukoma wako naurwa yamataura emachira iyi sakureba uyu aifamba nemasvikiro edevedzo kunonzi kwachanuka ndoaifamba nesakureba nyaya dzemaganzvo achiti kunyachibva kwachikumbu chichichi ndo aifamba nesakureba saka wakasiya kuti panhoroondo panhorwa yemachira wasiya kuti panhoroondo yemachira machengeterwo angoitwa wakati mukamada kuchengeta machira aya please sapota yedu musandoti munhu andosvika idini ainokora machira oenda nawo kumba kwake machira aya munotora chikumbu munotora machira mouya nawo kudevedzo masvikiro ese aripo midzimu ese iripo yokurongerai machengeterwo achazoitwa machira aya ndo marongero takasiya tadini tatoitwa saka titori munzira nemugwara iwe uri nyakutonga ndinyakutonga iwewe simba rekutaura nyaya yemachira epachikumburu simba rekutaura nyaya yemachira kurongerwa kwako iwewe machengeterwo emachira aya simba racho ruri kuona kupiwa nepachikumbu varipo vazukuru imeni vana vasakureba varipo chiri kuita kuti nditaure masuku angechekuda izvi machira atinawo muimba yedu saka ndiri kutaura kudaro unozaza maifana kuita munodzosa machira kwachikumbu anga muri kwachiizwa wananya kutobva patomurina chenyumba muri kwachikumbu ndoinozaza ichaita kuti kana iri inoenda kudewedzo ndoinoenda imimi muri vana vemukwasha mai venyu chete ndiye homwe yakakasarudzwa nasekuru achifa zvinodzoka kupi uku pamwe panobuda mwe musikana kuti handiti zvinodzoka uku imimi mune muri papipa we are not there makabhenekita mai venyu pane nemasera kudezo ndiwo anongoenda kudezo kwachezvei murutiza asi zviri kwachikumbu ndikuti nyakutongo asadaire nyaya isiri yake imimi iwe unofanira kudhivenda kuti munin'ina wakakapinda muzvikuwa zvevanhu vana sekuru vasipo ndokunomira kumira basi kwete machira bhozi anobata vazukuru vani vasakureba ipo papo ndinodaira kuti akapinda muzvikuwa nevanhu zvisingabvumirwi asi munoziva kuti mhosva inoenda pamunhu aeni zvakaitika uku ukata nyaya kumhosva ndobvuma asi nyaya machira hautauri mudzimu manje pakutuma kwawakaita vana unoziva kuti ndikutopinza vana pachii madhaka vana vakatongotaurirwa kuti endai modai awasvika vatosvika bvatoita unosuma zvinoitika kamudzimu kamudzimu unofundira zvinhu zvakachipa chenzi endai kumasvikiro ekudevedzo mhuri yachikumbu yanyakutonga yaingani imwe zindeyamakonzi endai kumasvikiro ekudevedzo munoutwa zvekuita nemachira munoti zvenyu zvinoita madambe yamuita uye machira akashatira chimwana saka mabata zvakanaka anouraya ati mabhasikiti kaine zvinhu machira chete mune zvinhu ivi mutora machira pane nhekwa pane chizviniko machira pane ndiro pane sasa apa mutora zvemachira munoziva kuti nhekwa yacho inochengetwa sei zvinodzoka nhekwa yacho munoziva inochengetwa sei here munopinda fodya kaita sei ndozvamutora kuti endai modzidziswe zvamusingazivi norongeka iko kumasvikiro wouziko pamusoro echangana yes inini ndonzi chauta chikumbu totenda nekutibatsira kwamukuita dambudziko redu ratanyanya kuita nevazukuru ava tanga kuda kumboramba kuvabatsira kwese kufamba sepamatsanangura asi dambudziko ravakaita sezvamapotaura uyu muzukuru wedu Oscar une zvinhu zvaaida kugadzira iyi ndobva auya nemunhu wake
munhu wauri kuti makoni wauri kuti haisi n'anga isvikiro hamene zvauri mutsanana hazvisiri chaizvo zvaari kutaura. Pawakauya pamba papatori nevanhu wakatoda kuzama kutaurwa navo wakaramba akati vanhu ndiri kumhanya ndine zvandoda kugadzirisa ndopandamhanya iyeyu muchikuru wedu mushamo vaenda kwakaenda ndo pakazoya meseji mazuva rodoko acho kuti tete wenyu ashaya asi auya kuzoita zvaanga ari kuita. Saka isusu dambudziko redu tatinayo nderekuti iwewo nemunhu wako wakauya nayo manga muchitsvagei, ndo hondo yedu yatinayo nayo. Iwewe mumusha medu wakauyozotsvagei? Tete wedu kana anga ane nyaya dzake tiripo isusu. Wakatadza sei kutitumira meseji kana kuti enda unotorewa nasekuru wako uye nawo makoni tanga tiripo ende iwo baba wanga varipo isusu tanga tiripo but uyu akangouya nerweseri nemunhu wake ndobva waita zvawakaita ndobva waenda. Nanhasi hamukuzwa nyaya yekuti wakazotoyapa wakazombuya akati uyu munhu utori neajenda yaari kutoita mumusha medu zvaari kugadzira zvinhu zvake zvatisingazivi isusu. Pese patoda kuti tisangana naye kungotiza. Hamiri hatikwanisi kutibatana naye titaure naye. Saka uyu murume uyai namakoni nawe kuya naye ndio chaiyo uyai namakoni pana vatikubatsire asi kumba munogadziswa zvinhu but chiripo ndechekuti even nyangwe mukawana umwe munhu anokupai guidance yekuti machiraya moita sei, mawafambisa sei, zvomusha mei mogaita zvirikufoma noti zviri kuva nezvikuru nyakutonga mutungamiri wanachikuru ndeshawirawo rakatopera pakapa mai wenyu svikiro nderawo ive parakaripa namai wenyu ranga risirira nyakutonga ivi makatombohyawo zvakahika mikaka nenyu zvaiuya nevanhu zvatopfuura zvakudzoka ende vakatongwa zvikureda vakatitaura kuti imimi namakoni makangofanana. Makoni yakaita first time aide kutomuona kupura wanga usingatomuzivo yanga itori first time yekuti watosangana pakazoshaya tete wazoyanhamo wakazouya naye ukaita zvawakaita ndimakoni chaere atimuzivi kana baba ivo vanogona kupura munomuziva here makoni aingashara manga muchimuziva here makoni asingamuzivo anozikana nemufana uyu ndemuziva Zokai pana pamufa 9 May. Next time wewe pana mutsvage mangoni. Pamusoro imambo. Yes. Indoitwa Robert Chikundu. Nyaya mataura taizwa. Kutora swana. Asi pane pamwe panandira kuwedzerawo. Pekuti ivi makono paakauya tati tese nababa tati kunhama. Then auya vapinda kumusha. Vanoita zvakaita then vazouya late kwatiri tukazoti alright baba chiendai munonzwa kuti nyaya dzacho ndedzei baba ndobva wangoenda bvawangoita zvavangu vari kuita zvese nemaprocesses avo ekuti hanzi makono wakataura kuti hanzi ndiye iye Oscar ndiye akataura kuti tete vane gwara ravo ravanoigwa navo. Saka inini zvandadongobvunza ndezvekuti zvinoita here mambo kuti munhu anofa nhasi mogara naye 4-5 days muchiti muri kufambira mataro muri mega pasina kana munhu wekwachikundu. After 4 days mozouya naye kubva kumusha kwenyu mopfuura mavillages 3-4 kana 5 mouya naye onoputikira muzombwe imomo muri kutaurwa kunzi izombwe handiti kunzi izombwe 4 days ndezekuti angasi mochari handiti wakagara naye iye Oscar ndimai wake wanga akagara naye mumba kusvika azoputikire mumusha medu isusu. Saka ipapapo mambo ndopana ndaumbobvunzawo kuti zvinobvumirwa here pamutemo kana kuti before tozouya hedu namakoni asi ndandirimbokumbirawo kuti kana zvichiita zvisingabvumirwi gambo chadyo pamusoro imambo ngomira titangenda kubvunza iwe ndiwe mukuru here unananya wazukuru kwachikumbu ndiwe mukuru. Aiwa handisi mukuru. Mukuru ndiani? Mukuru mwenga uyu takaenda uchitungamira maningi nauya kadhireya akusindira mbuzi inopindura sei nguva zhinji nei ndisi paumba une mudzibamba asina ndikumbira kuti nhau yakadhireya program
Mukatarisa mai vari kutaurwa ndivana sekuru ava, kuti takagara nawo mazuva akareba, ndofunga kuti the very first day rafa mai rashoka sekuru ava takati wasiya vapaumba vaibva pataurwa kunzi, ndofunga munin'ina wangu une nhoroondo yacho avataurwa kunzi mai wedu isisu vanga vakataura kuti kana ndinga ndafa inini ndinoigwa nevanhu vekwachamiruka nembira. Saka mai wakafa Sunday kuma9. Saka ndipo takatanga kutoita maprograms acho ipapo. Akazoenda kotakura futi vanhu vacho vembira kwachaminuka uya nawo paumba pacho ipapo ndimakoni wacho. Asvika ipapo nevanhu ava ndipo vakabva vataura kuti vanhu vekumbira vabva vataura kuti imimi vanhu vekwanyakutombwa chibvisai maoko enyu pane mutumbu uyu nekuti isisu ndisi takasiya tataurwa gwara remaendero achadaita munhu kana tisati tikazivi kuti mai vedu vatoenda kusvika mubako taitomboka tavakuenda pachidzeki anga asitotaura vanhu murikuona. Asi isisu hatina kunga takataurirwa pa sekuru wakawitnesa kuti wanga wakataurirwa kunzi kana mimi makataura atishaitwa ora ini pachendauko ndimai wenyu ndimai sei akazoya kuputikira kuzvombwe kwachikuru haana kuputika taura kuti wakorumirira masvikiro era bambo munhu akaputikira hongu mambo saka yakuramba asi chinozoputika zvangu hatizoziva isu kuti kuputika kwezvakakamira sei wanazonakana pambodi pai kuti pakatota iyo hatinongosheshe dzakasekuru izvo zvakaitika mama indomuka chakamirika muri kwachikumbiro pana ubhadhatira kuruwa kwete dare rineri pana sachikumbu asimuka ataura dare renyu remhuri rekwachikumbu ndorioripisa vazukuru kana vakadarikidza mazuva vasina kusuma pane zvavakadarikidza zvinhu zvamusikade pachivanhu idare renyu musha wenyu zvinopa shamhu kune mukomana yake kuzopinza vanhu mumazongo iyo ndo yamangarwa kudai handiti iyo ichazotaurwa kana vanhu vadi vauya kudai asi iri internal yekuti munhu akaputika bhosi avaidhira vachimira zvavaimirira imi musikazvibvumidzi shamhu inoenda kuna vakomana vanobhadhara garai pasi isu zvandada kuita uyo achabhadhara asi makoni ngawai muno because ukaona kumbira ariko makoni ukaona kuzvongwe ariko makoni kuzwa kwemunhu ariko makoni kwese makoni arikokamuurire kaakaita muri yekwachikumbwa inoita tomuzivi saka imi kana muchiti kwachikumba mutomuzivi saka akazoziva sei kuti uyu paakati akasiya taura kuti pandinofa ndinoridziwa mbira kana ari iye akazonotsvaga mbira akazviziva sei kuti apa panoda mbira kana rodhi yekuyomba kwedu akada kana anga asingaizivi akasvika sei uyu una madhiri akena makoni alright ngatisangane sanata imi makomana tsvagayani makoni awepa right handi ngatisangane sanata kukumbirawo nhamba Discuss TV, inonakidza zvikuru.